Una nonzi Leslie ndiani. Makuita zvema girlfriend kaini. Ndo. Aiwa daira foni. Daira indavani. Ayo zvema girlfriend zvipi daira maninda. Munhu wenyika. Tiwo daira for zvine problem iri. Hello? Mami. Akatodatara ni. Bana wadi. Ya weni mabiazi atoripo. Aiwa weni makasole ni ma black label. Yekunjika iwe unodza kuleza wako ndo anobika sadza ka awudze. Mati munda ne beef. Alright. Rega intobika faster. Alright. Sakapo wangwachikudi. Sorry. But mimi mamtisevere munosevere unamba zabamimi direct scan. Ndanyizoti phone yangu ikaringa umbofa kwa yana mva nemva mndusa ndase vedese iskana unobva kwene phone kangoringa unoenda iPhone. Imamusira mimi munatwe mimi. Next time ndiyakurowa ine demo kana